Eh, ndevi Ngoe. Hapana, taura nyaya yako. Nyaya yangu asi ndatosungwa. Hauna kusungwa, hati uda kudhonza. Dhonza tinzwe. Aiwa, zvazvinoita zva problem regedza ndikuudze chinhu wani. Problem mazuva ano vanhu vaneseka. Pfungwa dzacho dzangoita sekuti chii dzakananga kuleft. Munhu akarohwa izvozvo sembana ari kufamba uya. Munhu akanzi arohwa nechidhina kumeso, handi arohwa nedombo. Arohwa nedombo kudaro mangwana ukangoda kutaura nyaya iyo zvekumhanya kuti akarohwa nedombo nezuro unotanga kuita sekuti munhu akarohwa nedombo kunzi stone kuti chii vanhu vese pavanongofunga zviri kuleft because mazana akangobhendesa unobva wangonzi chii ndiye angobhendesa zanzi ndiye panyaya iyo iri so irritative kunyanyanya kana nemunhu anobva mumasowe ane matombo ake matatu ukanzanzi a matombo ari kurova kudidi zvoita sekuti matombo hameno like matombo matombo nyaya dzimwe dzimwe ita senge vanhu vakuti totemana temana usati handiti nyaya dzakazochemedza ambuya here last time paya pazvinzi gogo vakazongoverenga tsamba zvinzi vachinzi ah lokadhi ashaya vakatongogara kuti ha lokadhi atoshaya kuzasi kwetsamba kwakanzi akashaya bhutsu yake pasi pe peodrop bhozi yanga iswa padenga namukoma jimi varefu unoziva vanokujima so zvimwe zvacho hazvidiita senge kufananidzira bhozi onaka Ambuya nasekuru havana ukama, iyo igaroziva usanyeberwa. Ambuya nasekuru havana ukama kugarisana. So uchizopedzera wanzwa mwa kuti hanzi ndakuenda kwanhini kwa ambuya vangu. Mbuya vangu kungofanana nekuti chii? Eh, ambuya nehanda iyo taibuda. Zvimwe zvinhu zviri kuitika munyika munomuona zvafana nemufana wedu JJ nini chakadaro ipapo pa last time akanoita se akanowanikwa zvinzi mfana amanyirwa mfana amanyirwa mfana atizirwa saka kumhanyirwa kwaizanzi mfana amanyirwa eh, chichasana mwaka wacho wakatorwa vanhu vacho ngoti mwedzi nehafu here eh, vanhu vanonzi vaparadzana because ona look yega eh, this young generation vanongomhanyira mwacho murudo because achitanga because problem inotangira pamafoni vapana vakunzwa kuwa mafoni zvo zvamai manje new curriculum yakutonetsa kunyebera kuti mwana anotengwa anokurambira grade 3 ah iwe kuseke angatokutukira vabereki vako mufana ari grade 3 Oh. kuda kunyebera mwana anotengwa because ane foni yake akanzi ndo mune mabhuku but vanotena in green table vapana vaya vanobva vaisa kuningrini ndo zvakazorerwa in green anzi uyu Jack Sparrow apa last time achinzi anzi adzidzisa vapana bonde ichi zvebonde vapana vari vadiki Jack Sparrow upi? tunyaya twamangwagwa tunyaya pio box kana tasengoda kudzokorodza zvamai manje da kutsanangura unandandara unandara wona zvazvinoita ndizvodai so dzimwe dzenguva is better to think twice eh, palife chaipo chaipo ini ndotangura life iwe uri kundibvunza sekuti ininji I'm talking about my wife it's not every day wona zvazvinoita ndizvodai so people will never be the same I know but kune zvimwe zvinhu zvinoitika unexpected that's why you see me those days last time ndakazama kudhisha pana ndati no you can never expect listen carefully I'm so sorry. You can never expect the unexpected, but you must expect the unexpected in order to avoid accidents and negligence. You see me? Hey, gangsta mana mana. Mabana mangaregerewa. Stop your volume here. There. Yo kune nyaya nini ta hello tarisa pana vanhu vakashadzwa pa stage cash 2 chiko na ega nice and clear inoona gogo vauya kubva kuLondon varwara nenzeve iyo volume yako iri mudenga iye uchiripita hamuchachedzera makuchedzererwa bozi tori nani kabozi neniwo handirambi pika pese bozi nachere inongova nyaya kuti kana neniwo kuitirwa kuriko kunoona vakura vachiitirwa kujaidzwa chaiko but ini kana ndafana kunge nditori ndakanotanda botso but ndakatotandirwa by who prophets maprofita maprofita ndo mamwe ari kuswera nemadzimai evanhu iwe kana uchitengesa cobra airtime ye tengesa zvinhu zvako chete uende because zvinotorambe senge arikuda kumhoresa mudzimai wemunhu ka 44 asizonzwisika basa volume yako then you go down thanks a lot these guys vakaregererwa South Africa isita singatengese airtime mangonongomiswa nana mukoma anonga kuti mhetwa vakanosiya kuno vanonzwa fuiti volovha volovha ka kuti kazinzi lovha inotonzi rovha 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 ndonenge ichitotaurwa so be carefully plus ona pati pachirume futi ka zvimwe zvacho zvinoda kana uri munhu wechirume woita kuti nharo nharo so bozi ukashaya nharo sereki munhu semunhu wechirume unobuda magaro bozi look here Ah. This one must be couples. Oh no, guys, I wish you the best of your. Were you from church or? Ah, maybe I'm ndataurisa because sometimes vanhu kana ari murudo hazvidiita senge panouya wetatu but yeah, zviriko zvitamba jiki Wakapunduru. Aiwa, zvazvinoita, aiwa, zvitariswe. Ivo ndo vanobva ruchiva. Chinzwa iwo zvazvinoita. Eh, young brother, iyo iyo mbana masekera ari kuita mazuva anaya plus chi. Iyo mbana nongori cross red line. Eh? Iye chingwa cha wanzi ungutakishopu ungotora, unonga usina munhu. Ndonzi udanika mwana kacho. Aiwa, bo, bo, aiwa, bo. Bo, aiwa. Wabo, aiwa.